African Apostolic Church Vaapostora veAfrica, number 8, Jefferson Road, Logan Park, Hatfield, Harare, 12 June 2021. Matabeleland National Gumano and Sowe Post Review. Bishop Alfred Kushamisa Mwazha, son of God's servant, Ernest Paul Mwazha of Africa, dedicating believers to the Almighty God. Vanamai veAfrica, simbai pakutenda. Bishop Cheta, the African Apostolic Church Vice Chairman, urging the believers to adhere to the teachings of God's servant Ernest Paul Mwazha of Africa. Salandela umoya wengcwele. Iye nhasi kana muchimuona mutumwa achiuya kwamuri muhope dzenyu, munomuona akachembera. Bishop Eni Chakawa, imploring the congregants to stand by the words of the Holy Spirit spoken by Mudzidzisi Ernest Paul Mwazha of Africa on 28 February 2020. Kuti tichiziva maitirwo azvo, tobva tarondedzerwa nemashoko emutumwa emusi wa28 February. Asi mwanasikana wangu ndiye akakwanisa kutaura. Fiona ndiye akataura akati, "Mwari waPauro choka here?" Mota yakarola, ndobva yati mavhiri. A new song taught by the Holy Spirit, sweet singing that brings down the heavens.